tunhu utu tunoshanda zvakasiyana uye tunoshanda pakasiyana. Iyi inonzi 2-pin plug. 2-pin plug unowanzosangana nayo pamudziyo isingadhonzi karendi yakanyanya kuwanda. Tinogona kuti iyi midziyo isingashandise magetsi akawanda. Midziyo yakaita sema-TV kana mafoni. Chikonzero yakadai haina need ye-earth nekuti midziyo iyi inenge ine inonzi double insulation. Zvichireva kuti midziyo iyi yakaputirwa chaizvo kudzivirira kufamba kwemagetsi kubva mukati kuenda pamuviri wemudziyo. Ukazotora the same plug iyi ukaisa pamidziyo inenge ichida 3-pin plug, unenge uchizviisa parisk yokurohwa nemagetsi. Iyi inonzi 3-pin plug. 3-pin plug inouya iine earth pin, zvakare inenge iine fuse. Inowanzo kushanda pamidziyo yakati kurei, midziyo isina double insulation. Inobatsira kuti kana contact inenge iine magetsi yabata mudziyo, magetsi anobudiswa nenonzi earth connection, yorasa magetsi muvhu. Zvoreva kuti kana isipo earth iyi, magetsi anopinda mumuviri memunhu anenge achishandisa. 3-pin plug inenge ine fuse ye 13 ohms. Zvoreva kuti pakaitika dambudziko nemudziyo, fuse inogura mafambiro emagetsi. Zvoreva kuti hakuna magetsi achasvika. Vaya vanojamba fuse vachiisa kawaya muri kuisa mudziyo wenyu nemi parisk yekurohwa nemagetsi. Iyi inonzi round 3-pin plug. Round 3-pin plug inoshanda kazhinji pamidziyo inodhirwa karendi yakawanda, midziyo mihombe yakaita sezvitofu, maamplifier neimwe midziyo yakakura. Kazhinji ukachinja round pin iyi uchiisa kana 3-pin plug ye-square, unenge uchiisa mudziyo wako parisk kana kuisa masockets ako parisk, nekuti mudziyo uyu unodhonza magetsi akawanda. 3-pin round plug yakatogadzirirwa kuti ikwanise kuwithstanda current yakawanda. Ndinovimba kuti madzidza pane zvanga tichitaura nhasi.